kugamuchirai ku podcast ino ye Royal Impact Church International. Tiri vamiririri veumambo hwaMwari uo hunobva padzidziso dzezveumambo dzatinokupai. Tinovimba kuti kuburikidza nedzidziso idzi tichasimbiswa mukushumira semadzimambo mubasa raMwari. Nyatsoteererai muvandudzwe neshoko raMwari. Nokushoko renyasha dzake nekushoko renyasha dzake iro rine simba rokundivakisa iro rine simba rokundivakisa nokundipa nhaka pakati pavakaitwa vatsvene nokudzira munhu pedyo nokuti kana ukaona zvingaonekwi zvingaoneki unogona kuita zvingagoneki. Haleluya, haleluya. Amen. Get into the word of God. Igore rokutaura. It is a year of speaking. Kuti Mwari agoita zvaakavimbisa. For God to do what he promised. Mwari anotaura ogoita. God speaks. Taura ogoita. God speaks and he does. Mwari haiti asati ataura. God does not do before he speaks. Pese paanoita chinhu, whenever he does things, anotanga ataura. He first speaks ozoita and then do. Mwari haasi neutral. God is not neutral. Oh, hallelujah. Amen. Mwari anoshandura upenyu hwavanhu. God changes people's lives. Haashanduri netsaona. He does not change by accident, nechance, by coincidence. Ndio atoti mawira ng'ombe kapachishona. That this is what is called mawira ng'ombe in Shona. Mwari haashanduri vanhu nenzira iyo. God does not change people that way. Iwewe une nzvimbo yako. You have your own place. Ini ndine nzvimbo yangu. I have my own place. Mwari ane nzvimbo yake. God has his own place. Mwari haasi mudzvinyiriri, haasi dictator. Mwari God is not a dictator. Anokuudza zvaanoda. He tells you what he wants. Zvaanotarisira. His expectations. Kuti uite zvaizvozvo. For you to do like that. Agokuropafadza. And for him to bless you. Oh, hallelujah, hallelujah. Tiri kuna Isaiah chapter 55 verse 8. We are in Isaiah chapter 55 verse 8. Natutaura pamusoro kuti kutaura saMwari. Today we are speaking about speaking like God. Ngatitose kutaura saMwari. Makawanda imitaureza vanhu vapenyu. Kutaura saMwari. Kutaura saMwari. Ndo zvatiri kutarisa nhasi. This is what we are looking at today. Pese pandiri. Wherever I am, hazvinei kuti zvakamira sei. It doesn't matter the situation. Ndonotaura saMwari. I speak like God. Oh, glory, hallelujah, hallelujah. Amen. Ndonotaura saMwari. I speak like God. Nokuti Mwari ndiye anondiburitsa. Because God is the one who takes me out of Mwari the ndiye situation. anondipa kukunda. God gives me victory. Mwari ndiye ane simba rokushandura mamiriro ezvinhu. God is the one who has the power to change the situation. Usambozvipedzera nguva nokuchema. Don't waste your time by crying. Uchiti ndichaita seiko. Saying, what shall I do? Zvinotoziva kuti hapana. We know that nothing. Saka unocheme. So why do you cry? Utochema kuna Mwari. Cry out to God. Ane simba rokuita zvinhu. Who has the power to do things. Hamutaure kuti chema kuna Mwari kana uchichema iwe. Tell him, cry out to God if you cry. Hakunangochema kuvanhu. Don't cry out to people. Vatotaura ndakatopererwawo so. They will tell you that we are also desperate. Saka Isaiah anotiudza. So Isaiah tells us. Nokuti ndangariro dzangu hadzisi ndangariro dzenyu. Because my thoughts are not your thoughts. Isaiah chapter 55 verse 8. Munotonyora manotsi. Isaiah chapter 55 verse 8. In here we write down notes. Hatitepi message. We don't tape messages. Tinonyora manotsi. We write down notes. Tonoadzokorodza tasvika kumba. And we revise them when we go back home. Tonoataura kuboka kwedu. And we discuss them at our groups. Sokunzwisisa kwandakaita. According to our understanding. Sezvaakaita mandiri. As what the notes did to, as the message did to me. Sezvakaita message yamukati meupenyu hwangu. What the message did in my life. Saka Mwari akutidzidzisa pana. So God is teaching us here. Arikutiudza. He is telling us. Kufunga kwavanhu.
The thoughts of people kwakasiyana nokwa Mwari. are different from the thoughts of God. But isu tino mukana wakanaka But we have a good opportunity nokuti takaberekwa naMwari. because we were born of God. Saka tava vana vaMwari. Now we are children of God. Iti ndiri mwana wa Mwari. I am a child of God. Tava vana vaMwari. We are now children Saka of God. chatinetsi kutaura So saMwari. now it's easy for us to talk Saka like Ishe God. Jesu vakatiudza So the Lord Jesus told vati us kana muchinamata that when you pray, iti baba vedu vari kudenga. say, Our Father who is in heaven. Hamuchati Mwari ari kudenga. You no longer say, God who is in heaven. Makuti baba vedu vari kudenga. You now say, Our Father who is in Zita heaven. renyu ngarikudzwe noutsvene. How, Lord, be thy name. Umambo hwenyu ngauye. Let your kingdom come. Uyai mutonge pano. Come and reign here. Uyai navatumwa pano. Come with angels here. Uyai nesimba rokudenga pano. Come with the heavenly power Uyai here. nesimba rokuporesa pano. Come with the healing power here. Uyai nesimba rominana pano. Come with the miracle working power here. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Tinokutenda Uyai mambo nomwari Jesu. hwenyu pano. Come with your divine power Pane here. chiri kukunetsa ere muupenyu. Is there anything troubling you in Ndakuti life? usimudze maoko ako. I want you to raise your hand Kuti uyai mukati maupenyu hwangu and baba. say, Come in my life, Uyai God. mushandure zvinhu zvangu. Come and Oh, change taura my kwari, life. taura kwari. Talk to Uti him baba nesta ra Jesu. and say, Father, in the name of Simudza maoko Jesus, ako nesta ra raise Jesu. your hands in the Uyai name of Jesus. muupenyu hwangu baba. Come into my life, Uyai Father. mushandure mamuri angu. Come and change my Ushe hwenyu situation. ngauye baba. Let your kingdom come, Baba Father. ushe hwenyu ngauye. Father, let your kingdom come. Ngaubate mandiri. Let it take a hold in me. Ngaubate muRoyal Impact. Let it take a hold in Royal Impact. Nezvose zveRoyal Impact baba. Everything about Royal Impact. Chikoro cheRoyal Impact The baba. school of Royal Impact. Vanhu ngavazare baba. Let there be many Nezita students raJesu in the weNazareta. name of Mwari Jesus, wokubwinya. the Father of Uyai glory. nokubwinya kwenyu baba. Come with your glory. Imi muri baba vangu baba. You are my Father. Nezita In raJesu. the name of Jesus, Bwinyai mukati mangu. be glorious in my life. Paradai zvazvindikurira baba. Destroy everything that was Kundai defeating me. zvazvindikunda baba. Defeat everything that was Nezita defeating me. raJesu In Kristu. the name of Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Amen. Get aligned. Kuinda panzvimbo panoda determination. Getting aligned requires Hakuti determination. mbwende. It doesn't require cowards. Kukunda hakusi kwamakwara. Victory is not of cowards. Hakusi kwamakwara. It is not of cowards. Aiwa, hakusi kwamakwara No, ayo. it's not for cowards. Ndiko vanhu vanotosvinga moyo. It takes brave people. Akaudzwa Joshua. Joshua was told, Akanzi tsunga moyo. he was told, be courageous, Svinga. be brave, Haikuna kuvagwara. don't be a coward, Haikuna kuchema usiku. don't cry at night, Nokuti hakusi kuchema kuna Mwari. because you are not crying to Kana God. wasarudza zvokuchema. If you choose to cry, Rara uchinamata. spend all the Roti whole night simba. praying. Simba. Power, Roti simba iwewe. be strong Utsunge moyo. and be courageous, Nokuti ndiwo uchagarisa vanhu murugare. because you are the one who place people in their Voparati place of peace. handina kukuraira here. Did I not instruct you Kuti usimbe utsunge moyo kwazvo. that you may be brave and courageous, Uchenjere kuita zvandakakuraira. that you be careful to do whatever I Ko commanded handina you? kukuraira here. Did I not command you? Riri kudzokorodza. It is repeating In case hauna kuzvinzwa. in case you missed it. Akutaura zvechitatu. He's saying the third thing: Simba. be strong, Tsunga moyo. be courageous, Usatya. don't be afraid Kana kuvhunduka. or be dismayed, Nokuti Jehovha Mwari wako unewe. because the Lord your God is with you Kwese kwaunoenda. wherever you go. Osimudza maoko ako. Raise your Oh, hand the Holy Spirit is upon you. Nezita raJesu. in Lord, the let the name fire of fall. Jesus. Let the fire fall. Moto ngauye. God perform miracles. Our Mwari God is wedu a ndiwe miracle working minana. God.
Our God is a God ngakuitire of minana miracles. vhiki ino May He perform miracles ndati this week in ngakuitire your life. munana vhiki ino nezita rajesu May He wanazareta. perform miracles in your life this week. saka bhaibheri rinotiudza So the Bible tells us, ndangariro dzenyu hadzisi ndangariro dzangu, your thoughts are not my thoughts. nokuti mundangariro Because in the mind, bhaibheri harisi kuti pfungwa, riri kuti ndangariro. the Bible is saying the mind. Riri kutaura subconscious mind. It is talking about your subconscious, munogara zvinhu, where things are stored. ndo mune hasha imomo, That's where anger is. ndo muno kutuka imomo, That's where scolding people is. ndo muno hunhu husina kunaka. That's where bad behavior is. Zvinongoti vazi kubuda, They just sprout out. zvinongotushuka. They just come out. Ndoda kuti unzwe, I want you to hear. ndoda kuti unzwisise. I want you to understand. Chikristu ka Christianity chofanira kunogara musubconscious. must go and dwell in your subconscious. Zviya zvaunoita usingafungi, Those things which you do without thinking. unobva kuti ndangoona ndakupopota, You say, I saw myself quarreling, nokuti pfungwa dzako hadzina kuvandudzwa. because your mind is not renewed. Mwari haambourayi vanhu God does not kill people. kana Not even once. kunyange mhepo iri kuvhuvhuta ichitora zvinhu yai, Even the strong wind which is carrying out away things, haisi kubva kuna Mwari, it is not coming from God. iri kuunzwa naSatani, It is being brought by the nokuti devil. vanhu vanenge vakaita zvivi. Because people would have sinned. Zvivi zvinodzinga Mwari muupenyu hwomunhu. Sins chase away God from a person's life. Kupfeka sechifeve kunodzinga Mwari muupenyu hwomunhu. Dressing like a harlot chases away God in a person's life. Kupfeka mamvemve kwamunoita kuya kunodzinga Mwari muupenyu hwomunhu. Wearing tattered clothes as you do chase away God in a person's life. Muchiti tiri kuita fashion. Saying to yourself, we are following fashion. Muchagara nefashion musina Mwari. You will stay with fashion but without God. Verenga kabhaibheri, Study the Bible uone mapfekero avanoita mubhaibheri, and see how they dress in the Bible. nokuti vana vamambo, Because they are the children of the king. rudzi rutsva, They are a new generation. vapurisita vamambo. They are the royal priests. Zvinotonyangadza tikaona vamunangagwa vakapfeka majina akabvaruka. It is disgusting if we see President Mnangagwa with tattered Vanhu jeans. vanototi akupenga. People will say he's out of his mind. What more iwewe mwana waMwari? What more you, a child Enda of God? unoshanduka nezita raJesu Go and be waNazareta. transformed in the name of Jesus. Hatisi vefashion isusu, We are not of fashion. tiri vaJesu akamuka We kuvakafa. belong to Jesus who rose on the third Takatengwa day. neropa regwayana. We were bought by the blood of the Lamb. Yasvika nguva yekushanduka, It is time to change. zvokuti vanhu havana shuwa kuti uri benzi here kana kuti uri munhu kwai. Such people are not too sure whether you are crazy or you are a good person. Nezvauri By what you are, wotozoshamisika wataura, they are surprised when you start wototi speaking. zvaantori munhu nai. And they say, he's a normal person. Bhaibheri riri kutidzidzisa pano, The Bible is teaching us here. ndangariro dzenyu. Your mind. Saka ndofanira kunochinja ndangariro I dzangu, must go and change my mind. zvokuti dzinenge dzaakuziva Such that they will be with understanding. ndezvasatani izvi, These are things of the devil. hazvisi zvamwari izvi, These are not of God. hazvidiwi izvi, These are not wanted. dzaakutaura dzega. Your conscience is talking on its Ndosaka on its own. bhaibheri richitidzidzisa, The Bible teaches us bhuku iyi yomurayiro this book of the law haifaniri kubva pamuromo wako, must not depart from your mouth, asi unofanira kuirangarira but you must meditate on it masikati nousiku. day and night. Zvanzi unofanira kuirangarira You must meditate on it ugoitaura. and you repeat it. Unotaura zviri mauri, You speak what is in you. hautauri zviri kunze You kwako. don't speak what is outside you. Bhuku yomurayiro, This book of the law, soko raMwari, the word of God, ngarizare mandiri, must be abundant in your mind. kuti kana ndakutaura Such that when I speak, nditaure masoko aMwari, I speak the words of nokuti God. muromo unotaura zvizere pamwoyo.
Because the mouth speaks what is in the abundance of the heart. haushini chibhuye Colgate yakapera ikabuda Colgate. You don't squeeze a tube of Colgate which is empty. Hazviiti, haibudi Colgate. It is impossible for Colgate to Nyangwe come out. yakanyongwa kunzi Colgate. Even if it is written Colgate. Venyu makanyongwa kunzi maKristu. Some of you are written Christians. But tikakushinai, But if we squeeze you, munobuda Satan. the devil comes out. Hamubudi Mwari. God does not come out. Nokuti ndiye watakaisa mukati medu. Because he's the one whom we put inside us. Takatozvagwa tiri maari. We were born in him. Takatozvagwa tiri vaSatani. We were born being of the Tiri devil. vana vari pasi paSatani. We were children who were under the devil. Asi patinotendeuka, But when we repent, ndo patinoita vana vaMwari. we become children of But God. izvozvo hazvindiiti muKristu akakwana. But that does not make me a perfect Christian Kusvika ndazadza bhuku yomurai. until I fill up myself with the book of the law. Ndakurota bhuku yomurai. When I start dreaming the book of the law. Ndakuona bhuku yomurai. When I start seeing the book of the law. Ndakufamba bhuku When I yomurai. start walking the book of the law. Nokuti Bible rinotaura zvakajeka. Because the Bible speaks clearly. Matthew 12 verse 34. Matthew chapter 12 verse 34. Matthew 12 verse 34. Matthew chapter 12 verse 34. Muromo unotaura zvizere mumwoyo. The mouth speaks the abundance of the heart. Zadza mumwoyo mako Fill your heart neshoko raMwari. with the word of God. Usazadza namafirimu. Don't fill it with movies. Usazadza nenziyo. Don't fill it with songs. Munoona nziyoka You see, songs, dzine chiyero chomweya. they have a measure of the spirit. Zvokuti ukangorunzwa kambo, Such that if you hear a song, kambo kapinda musubconscious mind vako. it will enter your subconscious. Kakafanana nedoro. It is like beer. Kana ukamwa doro, If you drink beer, haripindi mudumbu. it will not enter your stomach. Rinopinda muropa rako. It will enter into your bloodstream. Ndosaka muchiona vanhu vadhakwa. That's why you see people drunk. Asi ukadya sadza iwe haripindi muropa. But if you eat sadza, it will not enter your bloodstream. Ropinda mudumbu. It will enter your stomach, Kuti rigadzigwe, such that it will be digested. rigonoshanda And then it will munyama yako. start to work in your Doro bloodstream. harinoshandi munyama yako. The beer will not work in your Rinotsvaka blood, in your flesh. rinotsvaka kunokuuraya. It will look at destroying you. Saka zvinhu zvese zvine simba So everything that has power zvinofanira kunogayiwa mukati must go and stay inside musubconscious mind mako. in your subconscious, Wozvifunga, and you meditate wozvibika, and you digest it wotanga and kuzvishandisa. you start using it. Saka enda unoshandura ndagariro So dzako go and change your mind kuti utaure saMwari, so that you speak like God, ufunge saMwari, so that you think like God, ugoita saMwari. that you may do like God. Bhaibheri robva ratotaura The Bible says, nzira yako yose let all your ways, inobva yabudirira. all your ways will prosper. Mabatiro ako zvinhu The ndiJoshua way you handle things, anobva aita akarurama. they will be righteous. ndiJoshua ndiri kutaura. Anobva ava akarurama. You will do it in righteousness. Haasiri akabhenda. They are no longer crooked. Nokuti ndaana noumwari mandiri. Now, because I have godliness in Kana me, ukatendeuka, when you repent ukasaverenga shoko, and you don't study the word, ukasanamata, and you don't pray, ukasafunga shoko, and you don't think the word, haubudi. you will not come out. Asi wakatenda, But you believed, but hauna simba. but you don't have power. Wakatenda asi une zhara. You believed, but you are hungry. Uri munhu asi une zhara. You are a human being, but you are Une malnourished. zhara. You are Saka malnourished. hauna simba So mauri. you don't have power in you. Kana tiri muchechi so, If you are in church like this, imvura yatiri kupa iyi. this is water which we are Kuti giving you, mugonodya mega. that you may go and eat on your own. Rikupedza nyota. We are quenching your thirst. Muri kunzwa kuti Mwari ari pano so. You are feeling that God is here. Ndo mvura yatiri kukupai. This is the water which we are Kana giving you. maenda kumba, When you go back home, munodya sadza. you then go and eat sadza. Mukaramba
mungoti takamwa mvura If you continuously say we drank water, muchafenda. you shall faint. Woti but uri mukristu. But they tell you, but you are a Christian. Woti ndakamwa mvura last week. And you say, I drank water last week. ndaiva kuchechi vhiki I was yapera. at church last week. Ko makazodya here pakatapa? But did you manage to eat in between? Handina kumbodya. But I never got any Woti food. ndosakaka. They will say, that's why. Vapei sadza. Give them salsa. Chidzai mufundisi wacho. Call their pastor. Chidzai group leader wake. Call their group leader. Obva auya akaguta. And the group leader who is filled up Obva comes. ati chii chanetsa. And you say, what's wrong? Obva ati Satani buda. And you say, devil, come out. Satani obva abuda. And the devil will go out. Alright. And you say, I'm okay now. Takuisa drip. A drip has been inserted in you. Ndiye ataisa mauri. We inserted the drip in Drip you. inokukubatsira kuti ubude muchipatara. The drip will help you to come out of the Kuti hospital. ugonodya wega. That you may go and eat for yourself. Kuti nhasi ndoda rino mukaka. And you say, today I want it with whatever. Vanoti but hatina mukaka. But they say, we don't have the milk. Okay. Ndipei maqimbi. No, give me madora. Ndidye. I want to eat. Uti hatina madora. They say, we don't have madora. Kumbora. What about mbora? Moyo wangu unoda mbora. I desire so much mbora. Wobva wati tinawo. And they say, we have it. Reka ndimhanye mugadheni. They will rush to the garden. Wobva vatanhatana mbora. And they will take Wobva mbora. wakufurayira. And they will fry it for you. Wadya wobva wabuda dikita. And you eat and sweat comes Vanobva out. vati wapora. And they will say, Enda unodya wega. go and eat for yourself. Hakuna anodyira mumwe. No one eats for Iye zvino another. ndiri kukupai mvura. Right now we are giving you the Yokuti water mugonodya sadza. that you may go and eat the salsa. Mugonoverenga mabhaibheri. That you may go and study the Bible. Hallelujah. Glory to God. Amen. Mwari ngaarumbidzwe mangwanani Amen. anaya. Amen. Unova zvinhu zviri mundangariro dzako. You become what occupies your subconscious mind. Ndo zvauri This izvozvo. is what you are. Nyangwe wakagara pacheya. Even if you are seated on that chair. Vanhu vanozikamwa kana zvinhu zvaipa. People are known when things are bad. Usafunga kuti zvawava zvakakonzerwa nezvakaitika. Don't think what you are is caused by what happened. Aiwa. No. Wagara wakadaro. You were like that from the Wakashaya beginning. chakapinda muvi, chakapinda mumba mako chikakuvhundutsa. You just let something that entered your house and surprised you. And Hallelujah. Patakanamata chita crossover. when we prayed doing the crossover, Takatawa pamusoro pa Moses. we talked about Moses. Anga ari murume munyoro kwazvo. He was a very meek man. Zvekuti Miriam na Aaron pavakapopota, So that when Miriam and Aaron complained, haana kuti ndiri munhu waMwari kai. he did not say, I am a man of God. Ndakaona Mwari kai. I saw God. Ndinoita zvokuti muparareni. I will do something for you to be destroyed. Mwari ndiye akatozonomupindurira. God is the one who answered for him. Akati Miriam uya pano naAaron. And he said, Miriam and Aaron, come here. Imi mamuna kufanana nomuranda wangu Moses. You are not like my servant Moses. Nokuti Moses aiva munyoro nakare. Because Moses was a very meek man. Ndosaka Bible taona nezvake. That's why the Bible speaks about him. Oh, hallelujah, Amen. hallelujah. Unyoro hunenge huri mukati make. Meekness will be inside him. Saka kana mukandipopotera. So even if you complain about me, Ndotoita vanika ndisina simba. I appear as if I don't have the power. Kunge ndisina maoko. As if I don't have hands. Vanhu vototi mukajairira mukuru wedu kudai kutokubhurai. Vaya vanenge vane zvavo musubconscious dzavo. Some will say if you do that to our leader, will hit you because they will be having a different Mangwana nanda kuti subconscious mind. unzwisise. This morning I want you to Zara understand. neshoko raMwari. Be filled with the word of God. Deuteronomy inotiudza. Deuteronomy tells us From verse 11, chapter 11, verses 18 to 21. Deuteronomy chapter 11 verse 18 to verse 21. Inotsanangurira ipapo. It explains to us the Mashoko eshoko raMwari.
The words from the word of God anofanira kugara mumwoyo mako must abide in your heart nomumweya mako. and in your spirit. Nokuti John chapter 6 verse 63. Because John chapter 6 verse 63 John tells chapter us, 6 verse 63. John chapter 6 verse Ishe 63, Jesu vanotaura ipapo. the Lord Jesus speaks Mashoko there, andinotaura kwamuri the words that I speak to you nomweya noupenyu. are the spirit and they are life. Saka kana ndichida upenyu So if I want life, ndofanira kutora shoko raMwari. I must take the word of God. John chapter 1 verse 4. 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 Inobva yati iye Jesu weNazareta It says Jesus of Nazareth. ndiye chiedza. He is the light. Chiedza ndihwo upenyu hwedu. The light is our life. Pavhesi 1 inobva yataura Verse 1 tells us yaJohn chapter 1 of John chapter 1 kuti pakutanga soko rakanga ririko. that in the beginning was the word. Soko rakanga riri kuna Mwari. The word was with God. Irori rakanga riripo kubva pakutanga. And the word was there from the beginning. Hakuna chakasikwa There is nothing that was created chisina kusikwa neshoko. that was not created by the word. Iye Jesu weNazareta Him, Jesus of ndiye Nazareth. upenyu hwavanhu. He is the life of men. Unoda upenyu here? Do you love life? Upenyu hwokupora. The life of healing. Upenyu hwokuseka. The life of laughter. Upenyu hworudo. The life of love. Upenyu hwokupembera. The life of celebrating. Upenyu The hwokubudirira. life of prosperity. Upenyu hwokushinga. The life of braveness. Zara neshoko. Be filled with the word. Atauranya nevatendi. Zara neshoko. Be filled with the word. Nokuti rine zvose zvaunoda. Because it contains everything that you Hatataki require. ngaibude mauri. Let heart attack come out of you. BP ngaibude mauri. Let BP come out. Shuga ngaive normal. Let sugar be normal. Nezita raJesu. In the name of Jesus. Nesimba reshoko raMwari. Through the power of the word of God, Randakamirira pano. which I represent Nokuti here. Jesu akamuka kuvakafa. Because Jesus rose from the Saka dead. Deuteronomy irikutiudza So Deuteronomy is telling us, maoko ako your hands, ngaite zvinotaura shoko. let them do what the word says. Mafambiro ako Your walking, ngaite zvinotaura shoko. let your walking do what the word does. Maonero ako The way you see, ngaaone maonero anoitwa neshoko. let them see the way the word sees. Manzwiro ako Your hearing, ngaaenderane nezvinonzwika neshoko. let them align to what the word Kana hears. zvichipesana neshoko If it goes against the word, zvivharire kunze. close them out. Kana zvichipesana neshoko If they go against the word, usazvifambira. don't walk for Kana them. zvichipesana neshoko If they go against the word, ramba kuzvinzwa. refuse to hear them. Oh, hallelujah, Amen, hallelujah. amen. Haikona kunzwa nyaya dzevanhu vakafa nenyoka navanhu vakazopinda mumvura vakabuda vakaramba nyaya dzakadaro. Refuse to hear about dead people, about snakes, about people who went underwater. Ipo- Refuse to ipo hear those. wataurira munhu kuti ndezvasatani izvo. Tell that person that those things are of the Ndina devil. Mwari mupenyu. I and the living Ndina God, Mwari wamasimba I ose. have the God Almighty. Ramba kudzwa. Refuse to be told. Kambani iyo yakabvara. That company closed. Iyo kambani yakabvara. That other one Iyo closed. kambani futi And yakabvara. that other company Iyo closed. kambani yakabvara. And that company closed. Reti yavapai. The rate is going wild. Ramba. Refuse. Kuti handina reti iri wild. I don't have a wild Ndina rate. Mwari I asingashanduki. have a God who does not change. Anova zuro nanhasi Who nokusingaperi. is the same yesterday, today, and forevermore. Mutaure neni kana ndichiparidza I ndakuti want you amen. to talk to me as I preach. Muti hallelujah. Say hallelujah. Ndiri kutaura zvinomusoro kwamuri. Because I'm talking sense Ndinoda to kuona you. muchisimuka muchiti Mwari ngaakudzwe. I want you to see standing and saying glory to Oh, God. izuva rijaya ndiri kukupai. I'm giving you a new day today. Izuva rijaya ndiri kukupai I'm nhasi. giving you a new day today. Pandinobuda ndakadaro. When I come out like that, Ndinobuda semhare. I come out like a champion. Pandinobuda mumba mangu. When I come out of my house, Ndiri mhare iri kuenda. I am a champion who is going. Mhare haifambi yoga. A champion does not walk alone. Ina vanhu vanoiteera. It has a company of people Vanhu vanoigadha.
who is guarding him. zvikomana zvake zvechimutera. His own guards, who is bodyguards. Ndiwe unenge uri gang leader. You will be the gang leader. Ndiwe mhare yacho. You are the champion. Paunobuda mumba, When you come out of your home, vatuma vanobva kuti the angels will drop down. vanobva vauya kuzokukomba. They will come to surround you. Vamwe vari mberi, Some in front, vamwe vari sure, some behind you, vamwe vari kumativi amativi. some at your left and your Jehovha right. anokutumira rubatsiro runobva panzvimbo tsvene. The Lord sends you help Ndati from His Jehovha sanctuary. anokutumira rubatsiro runobva panzvimbo tsvene. God send you help from His holy Hausi place. kubuda wega, You are not coming out alone. wakazara neshoko. You are full of the word. Kana wakazara If you are neshoko, full of the word, wakazara you naMwari. are full of God. Kana wakazara If naMwari, you are full of God, zvose zvinobvira kuna vanotenda. all things are Oh, possible to hallelujah, them who hallelujah. Gore rino uri kusimuka iwe. believe. This year you are Ndati rising. gore rino uri kusimuka iwe. Said this year you are Uri rising. kusimuka nesimba romuchinjikwa You waJesu are rising weNazareta. through the power of the cross. Aiwa, hausi muswe iwe. You are not a Uri tail. musoro You iwewe. are the head. Enda unozadza shoko. Go and fill up the way Woisa matargets akajeka. and set out good targets. Woti Jehovha endei. And you say, God, let's Woti go. mweya mutsvene And endei. you say, Holy Spirit, Endei let's go. tinoita minana. Let's go and perform miracles. Vanoziva Jehovha Those who know their God, vachaita they minana. shall do great Nokuti exploits. rima rinenge rauya panyika. Because the angels will Asi come on earth, kupwinya kwaJehovha. but the Asi glory of the Lord, kupwinya kwaJehovha but the glory of the Lord kwauya pamusoro pako. has come upon you. Kwauya pamusoro pako. Has come upon Ndati you. kwauya pamusoro I pako. said it has come upon you. Uri mwana waMwari You iwe. are a child of God. Haukundwi nezvenyika. You are not defeated by the world. Saka bhaibheri riri kutaura kuti zadzai mwoyo. So the Bible says, fill up your heart Neshoko. with the word. Neshoko. With the word. Ane shoko ana Mwari. The one with the word has God. Asina shoko ana Mwari. The one who is devoid of the word does not have Nyangwe God. achienda kuchechi. Even if he goes to church, Haana Mwari. he does not have God. Bhaibheri rinoti chiiko. What does the Bible Kuna say? John chapter 17 verse ya 3. In John chapter 17 verse 3, Kuti vakuzivei imi Mwari woga wazvokwadi. that they may know you alone, the true God. Vakuzivei. That they may know you. Hauzivi Mwari nokuuya muchechi. You don't know God by attending church. Unongointroducwa kwaari chete. You are only introduced to Him. Vanokuudza kuti ava ndimwari ava. They tell you this is God. Iwe ndiwo uchazonotaurirana navo. You are the one who is going on. Unotovabvunza kuti zviya munoitei. You are the one who shall say, what do you do? Munoita basa rei zviya. What type of work do you do? Kubhizinesi kwenyu munoofa chii zviya. What do you offer in your business? Ndikaono here basa munganditsvagireyo here basa. Can you find an opening for me? I want a job. Kana wakunovaziva. When you go and know God, Vazhinji vakaintroducwa kuna Mwari many chete. of you were introduced But to nhasi, God. asi nhasi. But today, Enda unobvunza go Mwari. and ask God. Enda unomubvunza nokuverenga Go Bhaibheri. and ask Him by studying Enda the Bible. unomubvunza nokuverenga Go Bhaibheri. ask Him by studying the Ubude Bible. uri mhare mangwana And umba come mako. out a champion. Paunongomuka makuseni. The moment you wake up in the Vati morning, vanobva vamhanya-mhanya. angels will run around. Vachimhanya-mhanya. They will run. Kuti vari kuda kuita sei. What do they want to do? What does he want to Vanoona do? uri mubathroom. When you are in your bathroom, Vanobva vamira kunze. they will stand outside, Kuita make sure kuti zvese zviri muorder. making sure that everything is in place. Mukuru akachengeteka. The mighty man is preserved. Inzwisisa Bhaibheri iwe. Understand the Bible. Hebrews chapter 1 verse 14. Hebrews chapter 1 verse Hebrews 14. chapter 1 verse 14. Hebrews chapter 1 verse 14. Mwe vatumwa Angels, vakatumwa they were sent kuzokuchengeta, to protect you, kuzokuhwira, to fight for you, kuzoparadza vavengi vako. to destroy your enemies. Chapter 34 ya Psalms Psalm chapter 34 verse ya 7. verse 7. Vatumwa vanochengeta nzira dzako, Angels protect your ways. vanokukomberedza. They surround you. Zvakanyogwa. It is written. Izvi zvakanyogwa izvi. It is written there. Vanotya Jehovha
Those who fear the Lord ndo vakazadza shoko mukati. are those who are filled up with the Havasi word. vanhu vanogara pamacheya. They are not people who sit on Oite chairs. ameni mutendi. Ita haleluya. Amen. Havasi vanhu vanokunakidzwa. They are not people who just get excited. Uchizouya kuchechi usina kana dhora. That's why you come to church without even a dollar. Usina zimudhola ye$10. You don't have a 10 Zimbabwean Unongouya dollars. wodzokera kumba. You come and go back Nokuti home haumuzivi. because you don't know him. Hauna kuverenga You nezvake. did not study about him. Vamwe vanonzi hamusi kutomunyora manosiso. Some of you are not even writing notes. Ibasa renyu maasha kuudza vanhu vanzikanyorwa kuti tokutarisira kunyora manotsi next week. Muchivafamba nemuchivataura navo. Tokutarisira kunyora manotsi next week. Vanofanira kutoziva zvatiri. It is your duty, ushers, to go and tell people who Pano are not writing hatiendateni notes. vanhu. We are not entertaining people Toda here. kuburitsa mhare dzamwari. We want to bring out champions of Vanhu God. vanozikamwa naSatani. People who are known by the devil. Musapfuura nokuma-newsstands ari pazvinhu pamafulasi paya. That don't go through those newsstands which are close to those Kunoti flats. mumwe anogara pafulati apa. There is that one who stays at that Nomwe flat, anogara pamba iri papa paseri and apa. that one who stays at that house. Kuri behind dangerous there. kuya, kuri dangerous. That place is dangerous. Mukachenjera munowira pasi. If you are not careful, you will fall down. Nzvimbo iyi haipfuurikiya. That place is difficult to pass through. Tototenderera nokuseri. We have to go around that place. Arimwe tibono kuti rega ndimbotirai toni. Another demon says, let me try. Robva rasangana nomutumwa. And it will meet an angel. Varogwa chipakera. And it will be given a fight. Rinodonhera kwaseke. And it will fall in second. Mutumwa ane simba guru. An angel has great Haana power. simba shoma. He does not have little power. Aiwa. No. Vatumwa vakatumigwa kuchengeta iwe. Angels were instructed and were sent to protect Kana you. uchitaura nhamo. But if you confess poverty, Vanobva vatsikitsira. they will bow their heads Vobva vatarisa kusaiti. and they will look aside. Kuti kumudhara aita sei manje. And they will say, what's wrong with Mudara now? Chii zvaari kutaura manje. What is he saying? Sinotodii. What shall we do? Tongomirira kana achinja. And we shall wait until he changes. Tongomirira kana achinja. We will wait until he changes. Bible rinotaura. The Bible speaks Like Ecclesiastics. in Ecclesiastes Chapter 5. chapter 5. Muparidzi chapter 5. Ecclesiastes chapter 5. Rotsanangurira. It explains Kutaura what kunokosha. speaking is very important. Bible nobva rataura pavhesi ya6. The Bible says on verse 6, Usatendera muromo wako kutadzisa nyama yako. do not let your mouth cause your flesh to sin, Usati pamberi pavatumwa vamwari. nor say before the messengers of God. Paya ndangokanganisa. That was only an error. Paya zvinhu zvandiomera. That in that place things were hard. Isatomegwi. We don't have Tina hardship. vabatsiri vane simba. We have strong helpers. Aiti hallelujah vatedzi. Amen. Hallelujah. Amen. Psalms 103 verse 20. Psalm 103 verse Inobva 20. yatitsanangurira It explains to kuti us vatumwa vake vane simba. that his angels have power. Vane simba guru. They have great power. Vanoteerera They are obedient kushoko rawataura. to the word which you speak. Vanoteerera kuizwi reshoko. They take heed to the voice of the word. Saka izwi randotaura So the word which I speak, rinoenderana nezvinotaura Mwari. which aligns to what God says. Vatumwa vanobva kuti tiri pano. Angels will say, we are here. Tiri pano. We are here. Oh hallelujah, hallelujah. Amen. Tiri pano. We are here. Tauya nezita raJesu. We are here in the name of Jesus. Vobva vakubatsira. They will help you. But kana wati hazviiti. But if you say it is hard, Zvakaoma. it is difficult. Aiwa. Isati No, mutauriwa. we don't have such a language. Hatina mutauro kuti pfutseke. We don't have a language which says Hatina forsake. mutauro kuti ndoita zvandoda. We don't have a language which say I do what I want. Hatidaro isu. We don't do that. Tiri vana vaMwari. We are children of Tinoita God. zvinoda Baba. We do what the Father Oh wills. hallelujah, hallelujah. Amen. Vamwe mukati mufundisi vakazvanzi mufundisi ndiwako ndezvake asi Mwari. Uchaona kuti ndakamirira Mwari. If you say Mufundis is up to him, is not God, you will see that I represent God. Uchandisheedza. You will call me. Nokuti Mwari.
Because God, anotarisira soko rake kuti arizadzise. He watches over His word to perform it. Wakatopiwa kuti ubatsirwe naye. You were given for you to be helped mangwana by naenda Him. kuti ubve muno washandura ndangariro. This morning, I want you to leave this place with your mind transformed. Usangonakidzwa nokuuya kuchechi. Don't get excited to attend church. Iwe nevana mbuya nevana sekuru. Even the grandfathers and grandmothers, verengegwai mabhaibheri navazukuru. let your grandchildren read Bibles to you. haikona kuti mwana anoona TV kubva makuseni kusvika usiku. Don't let your child watch television from morning to sunset. kuradzika mwana neTV. Babysitting your child with putting your child to bed through watching television. zvinoita vamwe kana vahuda kuvata. What others do when they want to sleep. ndipei bhaibheri ndiverenge. Give me the Bible to read. ndobva ndangovata ipapo. I will sleep there and there. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Iti hallelujah. Amen. Atauraneni hallelujah, hallelujah. Amen. mangwana nandauya nesoko raJehovha. This morning I came with the word of the Lord. Isaiah ari kutiudza. Isaiah is telling us, Chapter 55, chapter 55, verse 10. verse 10, kuti soko raMwari that the word of God, rakafanana nemvura inonaya. it is like the rains. ikangonaya chete. As long as it rains, hazvinei kuti zvinhu zvakamira sei. it doesn't matter the situation. zvinhu hazvina mukana. Things don't have an opportunity. mvura inoita zvayakatumigwa. The rains will do what it is meant zvinhu for. zvinodavirira kumvura. Things will comply to the waters nokuti mvura yanaya. because the water has fallen. saka Mwari ari kuti tora shoko. So God is saying, take the word urinise mukati meupenyu and let hwako. it rain in your life. unorinisa nokuritaura. You make it rain by speaking kana it. marriage yako yanga yakaoma. Where if your marriage was hard, tanga kutaura. start baba speaking. ndokutendai. Father, I thank you ndimi makaita vaviri kuti vave nyama imwe. because you are the one who caused the two to be one ndimi flesh. makaita kuti vaviri vave nyama You imwe. caused the two to be one flesh. mvura inobva yatanga kunaya. The rains will start falling. inobva yatanga kunaya. It will start falling. kune vhu rakaoma. There is dry ground. pane mavhu pane tara. There is where there is a tarmac. kana mvura ikanaya If the rains fall, inoerera. it will flow. asi ikaramba ichinaya But if it continues Ikaramba to ichinaya. flow, if it inobva continuously yazadza rains, muhoronga. it will fill up the drains yobva yazadza hwizi kuzasi. and will fill up the river yobva yadzoka napatara. and it will overflow on the yobva tar. yazara patara. It will fill up the tar. kwangopera mazuva maviri chete. After only 2 days, tara yabva yatsemuka. the tar will be broken. but zvakatora nguva But it took time kuti mvura izadze muhoronga igodzoka nomutara. for the water to fill up the drains and to come back to the tar. vamwe zvatinoda. Some of us, what we tinoda want, kuramba tichitaura shoko. we need to continuously kupedza speak the word. mwedzi mitatu chikotaura shoko 3 rimwe. months speaking the same word. 6 months chikotaura shoko rimwe. 6 months confessing the same gore word. chitaura shoko rimwe. 1 year speaking the same kusvika word. mvura yazara. Until the water fills up. yagara pamusoro petara. Until the water fills up the tar. varimo vari kunzwa zvandiri kutaura. Those with cars know what I'm saying. pese pava pachisvinga mvura. Wherever the water was reaching out, paisiri kuyerera ichienda. where it is not flowing away from, pane tara. where there is tar, pana makomba. there is now potholes. nokuti mvura iri kuita basa rayo. Because the water is Oh, doing haleluya, haleluya. Amen. hakuna chisingashanduki There is nothing that which does not change pamberi peshoko. before the word. hapana singachinjwi Nothing will not change pamberi peshoko. in front of the word. hakuna kuramba chikoita same amount of money. Don't continuously make the same amount of money. itenova yacho haichinji. The turnover does not change. hazvinei kuti kuna makombetita mangani. It doesn't matter how many hazvinei competitors kuti are vanhu there. vana mishini yakaita sei. It doesn't matter how people have the kana machinery. ndikaenda neshoko. If I go with the word, vanhu vanondivingira uduku hwangu ihwohwo. people will come to me because of my size. vanotouya vachipupurura kuti tauya kuno nokuda kweuduku hwako. We are coming to
you because of your signs, nondiri kutaura shoko because I am confessing handisi the word. kutarira pamamiriro ezvunhu I'm not focusing on the ndiri situation. kutarira pashoko I'm focusing on the word. ndiri kutaura pane zvinoreva Mwari. I'm saying what God says. Saka Mwari anobva apindira nesimba So reshoko. God intervenes through the power of Muripo the here word. vatendi, muripo here Are you vatendi. there, believers? Nokuti Jesu akamukira iwe. Because Jesus rose Saka for you. pandinotaura shoko So when I speak the word, zvinoshanduka. things change. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Zvinhu zvinoshanduka Things change. kana ndikasaritaura. If I don't speak the word, Hazvishanduki. things don't change. Nyangwe ndikati ndanakidzwa nokuimba. Even if I say I was excited by singing, Kunze kana vachiimba shoko. only if they are singing the word. Kuti kana vachingoimba zvinonakidza munzeve. Not if they are singing what pleases the ear, Kunze kana vachideclare. but only if they are declaring, Muri Mwari. you are God. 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 Ndimi Jehovah. You are Jehovah. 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 Ndimi Jehovah. You are Jehovah Almighty. Oh, hallelujah, hallelujah. Glory to God. We're going to be starting. a new Toda song. zvinhu zvinotaura Mwari. We want things which God says, Zvobva zvaratidza Mwari. which reveals God, Zvokuti Mwari anobva auya. and such that God will show up. Ndazwa kushedzwa. I heard a calling. Radza uno mweya mutsvene futi. You have the Holy Mweya Spirit. mutsvene anobva arova signal kuna Jesu. The Holy Spirit signals to Jesus Kuti muri kudiwa panapa. that you are wanted here. Imi naBaba uyai. You and the Father, Uyai pano. come here. Tiri kunzwa kuti muri Mwari. We are hearing that Muri you Mwari are hakuna here. umwe akaita semi. You are God, there's no Saka one like anobva you. auya. So he comes. Vanobva vati chimuregai hendi. People will say, let him go, let him Kuti go. kuti aiwa chienda. They say, go. Amen. Nokuti Mwari auya. Because God has come. Oh, hallelujah. Amen. Oh, namatasumudza maoko ako. Raise your hands Kuti and Mwari pray. ndipei kunzwisisa mangwanana. And say, God, give me Ndigone understanding kubata izvi. that I may be able to Ndigone grasp kunzwa this, izvi. that I may be able to hear this, Zvipinde mandiri. that they may sink Mweya in me. mutsvene ngazvipinde mandiri. Holy Spirit, let them sink, Ndione zvamunoona. that I may see what you see, Ndinzwe zvamunonzwa. that I may hear what you hear, Ndikonoita zvamunoita. that I may go and do what you do. Nezita raJesu In the weNazareti. name of Jesus of Nazareth. Mapesarima inotiudza. Psalms tells us, 105 Psalm 105, verse 14. verse 14, Iwe kana watendeuka. when you have repented, Wava muzodziwa waMwari. you are now the anointed of God. Kana watendeuka. When you give yourself Wava to akadano Jesus, waMwari. you are now the called of God. Hausiri munhu ozvako. You are no longer a mere person. Hausiri munhu asina basa. You are no longer a mere useless person. Hausiri rombe riya You are no rokuri. longer that vagrant. Wava mwana waMwari. You are now a child of Wava God. muzodziwa You are now waMwari. an anointed person of God. Ndati wava chii? Taurisa imi wava chii? Muzodziwa wa Mwari. Wava muzodziwa waMwari. You are now an anointed person of Mirai God. kutaura malanguage amusingazivi. Stop speaking languages which you are foreign Taurai to. taura unotaura Bhaibheri. Speak the language of the Bible. Ndati uri chiiwe? Muzodziwa wa Ndati Mwari. uri chii? Muzodziwa wa Mwari. Zvakanyogwa. It is written, Wamuzodziwa waMwari. you are now an anointed one of God. Nomuprofita wake. And his prophet, Muprofita waMwari haangapfeki mamvemve. a prophet of God will not wear tattered clothes. Muprofita haangarari nenzara. A prophet of God will not sleep on an empty Muprofita waMwari stomach. haangaiti rovha. A prophet of God will not be unemployed. Muprofita waMwari haaiti zvoubenzi. A prophet of God will not do foolish Nokuti things anomirira Mwari wamasimba ose. because he represents God Almighty. Haapopoti mumba. He does not shout in the Muprofita house. waMwari A prophet of God akatakura umwari pamusoro pake. is carrying Oh, God. hallelujah, in his body. hallelujah. Amen. Handifariri kunzi munhu waMwari. I don't rejoice in being Inda called utaura language isiri right. a man of God. Ndotovaudza vafundisi. Hakuna kunditi munhu waMwari, handisi munhu waMwari. Don't call me a man of Ah, God. zviri muBhaibheri. It is in the Bible. Tibvire iwe. Away. Hauzivi kuverenga Bhaibheri.
You don't study the riverenge Bible. zvakanaka, Study it well uriturikire zvakanaka, and interpret it correctly. urione kuNew Testament kuti And chinoti see chii. it in the New Testament what it says. Wakazodzwa iwe naJesu. You are anointed by Jesus. Ndosaka vanhu vazara nomweya mutsvene. That's why people were filled with the Holy Spirit. Ndokuzodzwa kwacho. That is the anointing. Ndati ndokuzodzwa I kwacho. say that is the Iti anointing. amen. Ndokuzodzwa That kwacho. is the anointing. Wataura nokuti auya pamusoro pako. You spoke because he came upon you. Ukanozara mukati mako. And he filled you. Ukapfachukira napamuromo. And it overflowed. Ndosaka wataura nendimi. That's why you spoke in Saka Bhaibheri tongues. robva rataura. And the Bible speaks. Handitenderi Satani I don't allow the devil kuti abate vanhu vangu, to touch my people, kuti abate vana vangu, to touch my children, kuti abate vana vangu vakafanana nomwanakomana wangu Jesu Kristu. for them to touch my children who are like my child, Lord Jesus. Enda unoramba kubatwa naSatani. Go and refuse to be touched Enda by the unomudzinga devil. kuba kwako na. Go and chase him away from Kuti your ndauya house nokuzodza kwaJesu. and say, I've come with the anointing of Koma Jesus. madhimoni budai. And say, come out, Budai demons. muna madhimoni. Come out. Madhimoni okuvhumuka budai. Demons of nightmares, come out. Nezita raJesu In weNazareti. the name of Jesus. Madhimoni okupuroka budai. Demons of being broke, come out. Okuperekwa noupfu pese pese budai budai. Of running out of milimi Nezita anytime, come raJesu out. weNazareta. Come out in the Budai name budai. of Jesus. Haikuna kuti zvokutamba. Wakazodzwa You are anointed kuti ushamise muromo wako. that you may use your mouth, Muromo wako ukuitire sezvawataura. that your mouth may do for you what Nokuti you have done. zvakataurwa You have said. naMwari. Because God says it. Oh glory, hallelujah, Amen. hallelujah. Amen. Otherwise waizoenda kunze kune simba raMwari. Otherwise, you wouldn't go out there with the power Sei of wanga God usina kuzodzwa naMwari. if you were not anointed by Nokuti God. Satani akaunza language. Because the devil brought in a language. Vafundisi vachikozi kuti men of God. And pastors were called men of God. Vanovati emoji. Men of God, emoji. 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 Ndakavaudza. I told them, Don't call me emoji. don't call me emoji. Ndiri mwana waMwari. I am a child of God. Handisi munhu waMwari. I am not a man of God. Ndakazodzwa. Because I am Iwo anointed. akazodzwa. You are anointed. Avakazodzwa. They are anointed. Kumba kwenyu imimi. At your house, Kuna sekuru there is Sekuru nambuya and Gogo nababa wako and your father nomwana wako. and your child. Iwe uri mwana You are a child, asi uri baba. but you are a father. Iwe uri mwana You are a child, asi uri mai. but you are a mother. Mwana wako achiri mudiki. Your child is still young. Ndiye watakamira kuti azoita mai next. We are waiting for the child to be the next mother. Sekuru havasi munhu ari special. Sekuru is not a special person. Vanofana kukudzwa He must be honored nebasa ravakaita. for the work he did. But vanongori baba. But he's only a Sei father. uri baba. As you are a father. Muri kundinzwa here vate? Are you hearing me, believers? Halo, muri kundinzwa Are you here? hearing me, believers? Vasiri kutenda muri kundinzwa Those who are here? not believing, are you Kuti hearing me? I mundinzwisise. want you to understand me. Nokuti kuti mubude kunzoko. Because I want you to go out there Munomutsa vakafa. and raise the dead. Kuti mubude I kunzoko. want you to go out there Munodzinga madhimoni. and cast out demons. Musingamiriri munhu waMwari achibva kumwe kunhu. Not waiting for a man of God from somewhere. Mumwe munoti muzodziwa. Someone whom you call the anointed Iwe one. You wakazodzwawo. are anointed also. Oh, hallelujah, hallelujah. Amen. Kuzodza kwako kunongoshata chete. Your anointing will only work Kana wauda kuzvidza vakakutangira kuzodzwa. when you are starting to despise those who were Unongova mwana anointed before you. akashata chete. You become a bad anointed Kana person wakuramba kuteerera sekuru. when you are refusing to obey your grandfather. Handiri baba uke. I am also a father. But baba vari kungokurayira zvakanaka. But your father is instructing you in a Iwe good way. hauna zvaunoziva. You don't know anything Nokuti hausati wafamba pavakafamba. because you have not walked But where they ndauya walked. kuzokuudza I came to tell you neshoko. through the word Wakazodzwa. you are anointed. Uri muprofita waMwari. You are a prophet of Tanga God. kuprofita. Start to prophesy. Tanga kunzwa Mwari. Start to hear God. Wazara neshoko raMwari. After having been filled with the word of God. Kwete kuti haachakundoridzira kuchechi. Not saying we shall hear it at the church. Wakafanana nomwana wangu munyaradzi anoti sadza changororidyira kwasekuru uye achigara kumwe. You are like my child who say, we shall eat sadza at Sekuru's place when he stays at a different place. Bika kumba kwako.
Cook at your place udye navana vako. and eat with your children. Kana mauya kwasekuru, When they come to iwe Sekuru's place, navana vako mofugama. you and your children kneel down Makadii baba, and say, how are you, mai Father? makadii. Mom, how are you? Vazukuru vodzidziswa, And your grandchildren are taught, but ndivana baba ivava, but these are fathers, ndivana mai but these ivava. are mothers. Nda kuti zvipinde mamuri mangwana I nana. want it to sink in you today. Hazvisina kupinda handibvi pano. If it does not sink, I will not leave this Ndoda kuti place. zvipinde mamuri. I want it to sink in you. Jesu ari mauri Jesus in you akafanana naJesu ari mandiri. is the same as Jesus Shoko in me. randinoverenga The word which I rakafanana study, neshoko raunoverenga. it is the same with the word which you study. Semasoja, All are soldiers. vana captain, They have a vana captain. lieutenant. They have a lieutenant. Ameno order yacho. I don't whatever the word. Ugodinyorera pasi iwe. Semapurisa, They are all police people. pana officer. There is an officer. Kuna superintendent. There is a Kuna superintendent. inspector. There is an Kuna inspector. officer in charge. There is an officer in charge. They Semapurisa. are all policemen. Buda muno nasi. Come out of this place today Ndiri mwana wa Marini. knowing that I am a child of God. Ndakazodzwa na Marini. I am anointed by Handiri God. kuona hosha mberi kwangu. I don't want to see sickness Handiri before kuona me. zvigwere mberi kwangu. I don't want to see disease Ndakapiwa before me. simba na I Jesu. was given power Oh, by Jesus. hallelujah, hallelujah. Amen. Kana uri munhu kwai, If you are a good person, unokwanisa kuti unonyora chikwangwari. you can write a notice Wonyora pamba pako. and say on your plate, Vanorwara vanobatsirwa pano. the sick are helped here. Kana vauya, When they come woti makatendeuka here? and you say, are you, have you given your life to Jesus? Makatendere muna Jesu? Did you believe in Jesus? Kuti ndandauya kuzobatsirwa. And they say, I am here to be helped. Kuti ndinoda kubatsirai. And you say, yes, I want to help you. Ukamutora Jesu akamuka kuvakafa. If you receive Jesus, Zvose who rose from the zvinochinja dead, one time. everything will change. Wobva kuti handakambochitiraya. And they say, I tried it. Woti tirayai wangu Jesu. And you say, try my Jesus. Ngoitai zvandokurayirai. Do what I instruct you. Wobva wakamuchirisa Jesu. And you make them receive Wobva wataura Jesus. kuti dambudziko renyu ndirenyu mai. And you ask them, what's your problem, mother? Vokutaurira. And they tell you, Woti regai ndikunamatirei. and you say, let me Woti pray for you. nezita raJesu. And you say, in the name of Jesus. Woti mozouya mangwana. And you say, come tomorrow. Na5. Tomorrow at 5. Mubate nguva. Be on time. Muuye navamwe. Bring others. Ndoda kuzokubatsirai mangwana I makusai. want to help you tomorrow. Vachingosvika. When they come Woti simudzai maoko. and you say, raise your Nekuti hand. muti baba vedu uri kudenga. And I want you to say, our Father who is in heaven. Mwari anouya pano. God will come here. Kana uri kutanga kuzviita. When you start doing it, Namata usiku hwose. pray all night. Kuti mwaranga akazara iye ari pa. So that God will be full at that Kuti place. pavanongosvika ipapo. The presence of God, when they come there, Vanonzwa zhara munyama yavo. they hear some goosebumps in Zvokuti their life. zvaunotaura zvese vanongoita vakasinzina. Say that whatever you say, they will do quietly. Hauchaiti 1 hour navo. You don't spend an hour with them. Unongoita 30 minutes navo. You spend 30 minutes with them. Toonana manheru. And you say, we meet in the evening. Moya ndokubatsirai futi. You come and I will help Jesu you. anoshanda. Jesus works. Tiri kurega varoi vachiisa zvikwangwari zvenhema. We are living with Isu takagara. as we are seated. Endei naJesu waNazareta. Let us go with Jesus. Tizikanwe Let us be known kuti kuna Jesu akamuka kuvakafa. that there is Jesus who Oh, rose from the hallelujah, dead. hallelujah, Amen, hallelujah. amen. Mangwananana, This morning, ndauti unzwe. I want you to hear. Jesu akakugadzika. Jesus ordained you, Akakugadza. and He ordained you, Ukanoiswa pachigaro. and you were placed on a throne Kumusoro kudenga. in heaven. Vakoros chapter 1. Ndopatisi. Colossians chapter 1. Chapter 3 verse 1. Colossians chapter 3 verse 1. Wakagadzwa kurudyi rwaMwari. You were seated at the right hand Dei of wanga God. usina kuzodzwa. If you were not anointed, Waidei usiri ikoko. you were not going to be Waidei there. uri pano pasi. You would be here on earth, Uchingori munhuwo zvake. being a mere person, Uchingori munhuwo zvake.
being a mere person, ndakuti unzwe iwewe I want you to hear. unzwisise I want you to hausi munhu understand. You wochete are not a mere person. wakazodzwa You are naMwari anointed by God. ukasimudzwa naJesu You were raised by Jesus. akati gara neni And he said, abide with me. famba neni Walk with me. taura neni Speak with me. funga neni Speak with enda me. unosenza mabasa uneni Go and work your works with me. oh haleluya haleluya ndauti unzwe mwana waMwari I want you to hear, child of hatichafambi God. nezvatinonzwa navanhu We no longer walk by what we hear from takufamba people. nezvinotaura shoko raMwari We walk with what the word says. hatichaiti gunda musaira mbudzi rumakwai We don't follow the sheep. aiwa No. takufamba neshoko raMwari We walk with the word of God. hatichagari panogara vadadi We don't sit where the proud sit. takufamba We naMwari now walk with God nesarudzo by decision, nesarudzo by choice, tichibudisa mudura redu taking it out of our storeroom. dura redu rendangariro Our storeroom is our conscience. nokuti 2 Corinthians inotunze chapter 5 verse 7 Because 2 Corinthians chapter 5 verse 7 tells us hatifambi nokuona we don't walk by sight. tinofamba We nokutenda walk by faith. enda unotenda Go and have faith. enda unofamba nokururama Go and walk in enda righteousness. unofamba Go noutsvene and walk in holiness. nokuti bhaibheri rinotaura Because the Bible speaks, wakaropafadzwa blessed is a person asingafambi panorangana vakaipa who does not walk through the counsel of the Wakaropafadzwa. wicked. His blessed is a person asingafambi panzira yevatadzi who does not walk in the counsel of asingagari the wicked. panogara vadadi Who does not sit where the proud sit. akaropafadzwa Blessed is a person anofamba nenzira dzaJehovha whose delight is in the laws of the Lord. akaropafadzwa Blessed is the person, munhu anogara munogara Mwari a person who abides where God abides. akaropafadzwa munhu Blessed is a person anofarira who rejoices shoko raMwari in the word of God. anorifarira He delights. kana ari mumba anoritaura When he's in the house, he speaks nokuti it anorifarira because he delights. kana achitaura ngano When he speaks fairy tales, sezvakataurwa kuna Deuteronomy chapter 11 kwataverenga kuya as it is spoken in Deuteronomy chapter 11, kana where we read, achitaura navana vake when he speaks to his children, haatauri zvavanotamba bhora he does not speak about soccer anotaura players. zvavakakunda mukutenda He speaks about those who overcame in faith, zvavakakunda nokutenda those who overcame through faith, zvesimba resoko raMwari that of the power of the word of God, zvomunhu uya akamutswa kuvakafa of that person who was raised from the dead. enda nhasi Go today unofamba naMwari and walk with God, unomira naMwari and stand with God, unofunga naMwari and think with God, unofarira nokupemberera Mwari and delight and celebrate God, utaure zvinotaura Mwari nguva and dzose speak what God speaks every time. tichipedza As I conclude, furai zvirevo open Proverbs. rivhure Open Proverbs. chapter 30 Proverbs chapter 30, verse 32 verse 32. tasvika here Are we there? kama masvika iti ameni If you are there, say Amen. havasati vasvika vashomaneni vati ameni masvika here Amen. ai zvinovata vaita nani bhichana They are a little better. masvika here kana 12 ndosvika ndiri pano masvika here Amen. ndiri kuona kubheki vari kutaura kuti zvanzi iyo yaiswa pabhodhi asi iwe vhura rako Open your own Bible. iro nderedu iro That is our own. navaenzi And visitors. iwe next week unotarisa bhaibheri rako wangotambira ndakuzoona bhaibheri rako pano Next week you must bring your own Bible. The moment you get your salary, buy a Bible. kwete kutenga shangu usina bhaibheri Don't buy shoes without a Bible. hauzivi mapriority You don't Ngati- know zvekuisa Nga- pekutanga. ngatiiverengei Let us read. kana If you have uchinge been foolish in waita exalting noupenzi yourself, wazvikudza kana or if you zvimwe have devised warangarira evil, zvakashata put your hand fumbira on your mouth. muromo wako
munongedzere kuti iwe. Nongedzera mapeshika kuti iwe. Imi. Point the person near you. Point your neighbor. You're not on a nation. Point your neighbor. Umuti iwe. You. Mutaure munongedza ukapumura maoko ndichitaura inini ndoitafanika masha itai kuti vanhu vese vanzwe zvatiri kutaura. Iti iwe. You. Wazviwa here? Did you hear it? Kuti kana wakuda kutaura ziri izvo. That when you are about to say wrong things. Zvanzi neBhaibheri. The Bible has said. Isa ruoko rwako pamuromo. Put your hand on your mouth. Urege kutaura. And don't speak. Amen. Munongedzera kuti iwe. You, ma'am. Wazvinzwa here? Did you hear it? Kuti kana wakuda kutaura ziri izvo. When you are about to say wrong things. Isa ruoko rwako pamuromo. Put your hand on your mouth. Uregedze kutaura. So that you may fail to speak. Vula Exodus chapter 4. Exodus chapter 4. Verse 12. Exodus chapter 4 verse 12. Tashika. Are we there? Exodus chapter 4 verse 12. Verse 12. Exodus Now therefore go, and I will be with you with your mouth and teach you what you shall say. I want you to raise your hands, stand on your feet, and pray this verse. Young children stand and young ones stand. Let us all stand. Pray to God. Raise your voice. Raise your hands and pray this verse. Tinokutendai nokuteerera kumharidzo ino inoshandura upenyu hwenyu. Musarasikirwa nedzimwe mharidzo dzakadai dzatinokupai svondo yega yega. Kana upenyu hwenyu huri kushandurwa nemharidzo iyi, tapota endai paFacebook page yedu mugovane nesu zviri kuitwa naMwari muupenyu hwenyu. Bayai button rakanzi subscribe kuti muziviswe zvimwe zvinokuvakai. #urimambo nomupurisita.